welcome back to your channel. Patinokupa dzese dzinotapira uye mabhenji wayo nenyaya dzenyu ngatipindei madziri. But before that, please don't forget to like and subscribe for more. Okay, nyaya yedu ndeya Pastor Jaravaza, Pastor K vareleasa zimdancehall song yavo. Hatichazivi kuti mukomana mufundisi here kana kuti ighetto youth naika. But anyway, maybe anongoti chinopasadza ndicho chaanoita. Mukomana akavhura church yake inonzi Swag Church muZimbabwe yekuti all the youths that do not want zvinhu zviri serious chaizvo nezvevhangeri vagone kuenda ikoko. Kunoitwa zveswag, fashion, hip hop songs, anything that is contemporary zvinonakidza nyama. Mukomana is based in South Africa and ndokwaanoita imwe zvakare ministry yake yeswag naika. Please don't forget to comment and leave pfungwa dzenyu dzekuti is this a cult or it is actually a church.